Singing and dancing in Binga yesterday, they sang Siyanai naye Chamisa azvipere mushe nyaka panguva ine pari kuona kunzi Edgar Nelson Chamisa aiwa haazi actively involved maissues epolitics, but tikuona kuti haasi kubuda mumahearts emacitizens people each and every time. Edgar Nelson Chamisa panoita masurprise visits mukava muCBD oro pamaevents akaita semafunerals, toona kuti anyasi kugaina massive support yekuti nyange the regime ikaona footage yemaevents panenge vanotoita godo kana kubewa pamoyo. Sana mina masvika kudanyirwa pana apo subscribe like utombe bell icon. Timi mchenjeri don't post mapictures amuri kuona ari kuratidza mapictures ekubhinga vanhu vachitamba vachipembera vachipururudza vachiimbira Edgar Nelson Chamisa vanokudanyira vachiti Nelson Chamisa remains the hope for the country's prosperity, even though he said he has resigned from the Citizen Coalition for Change. His political influence remains strong, so much so that both his supporters and opponents still recognize him as the only leader with the courage to challenge ZANU-PF. Ndo mashoko ari kubuda panapa atirikuona kuti chokwadi chinozobuda kuti Edgar Nelson Chamisa avazi manga nyake zvakakarizaina from the Citizen Coalition for Change, but zviri kubuda panapa panguva inoyi zvinotaridza kuti Edgar Nelson Chamisa is at the people's hearts. People, they are still following him and vanoda kuti arambe ari mutungamiri wavo. Unoda kuti munhu aiwa akaramba zvemabribes, munhu akaramba akasiya corruption, munhu ari determined to lead the country. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi chatiri kuona kuti panguva inoyi vanhu panguva inoyi pari kuona the ruling party ZANU-PF iri kuita zvainoda aiwa nenyika. People, they are just watching and seeing, vakamirira kuti aiwa matables atene, the new real Zimbabwe ichizouya ichiteka part. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi muna comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.